Spokesperson waPresident Emmerson Mnangagwa ubuda achiseka uyo anoitwa Advocate Thabani Mpofu anomirira Advocate Nelson Chamisa kana nguva dzematongerwo enyika. Nyaya iripo ndeyekuti General Sanyatwe muri kuziva pavakabuda paya vachitaura kuti ZANU-PF ichatonga kusvikira madhongi ava nenyanga. So zvakazoitika ndezvekuti vaAdvocate Thabani Mpofu vakabuda vachiti ndiri kukupai 7 days dzekuti withdraw statement renyu iroro kana kuti tichasvitsana kumatare edzimhosva. So Advocate Thabani Mpofu ndokuzobuda vaona kuti General Sanyatwe havana kupindura nyaya iyaya. So ndo zvakatuma Advocate Thabani Mpofu kuti vazonyora tsamba kuzesa kuzeki vachitaura kuti imimi vanhu vezeki haikonai munofana kuzvibudisa nenyu pachena. Zekiwo ikati isusu hatizivane nevarume ava, isusu tinongoitawo zvemaelection, asi kana mune zvichemo zvekuchema endai kumapurisa, ndo vanokwanisa kumirira nyaya idzodzo imimi sekuziva kwenyu kwamunozviita. Saka nangai kumapurisa munoningirikana ve-law enforcement ndo vanozonoita chichemo ichocho. Asi vanhu vakaona kuti panapa kwave kungosandudzirana nekuti tisati takambozviona kuti law enforcement ingakwanisa kuenda ichinzi yasunga general. Hazvinyatsoitika izvozvo, vanogona kurohwa vese mapurisa ikoko nekuti vakomana vearmy vaya havasvikirike zvedzungu havasvikirike zvekumhanya, kana kuri kutosungwa chaiko vanosungana pachavo, vanotora nejeri ravo rekuarmy ikoko zvese, asi general havasungwe zvekumhanya. Saka zvikuzoitika ndechekuti akati apedza kunyora tsamba ikoko akaona kuti hazvina musoro zvanga zvaitika, asiwo kusazivawo nekuti isusu sevanhu tinge tichiona kuti maprocesses ake anotrust, anotemba, anoziva kuti ndo mafambiro anoita semunhu anenge akatageta kuita something chinobatika kana kuti kuita something kuti akwanise kubuda neanswer for maZimbabweans handiti. Saka apedza kudaro ndo paakazonyora manje tsamba. Pane tsamba yamukanganyora apa, tsamba iyoyo yavhundutsa vanhu vakawanda, yasheka mastreets ese eZANU-PF. Vanhu veZANU-PF vanga vachitotya kuti yowe ko zvatatozosvitsana kusadhaki nyaya nenyaya iyaya. Saka muchinda uyu akabva anyora tsamba kusadhaki achitaura kuti right, kunoku isusu titore pamahwani neregime kunoku, please titirewo plan, nekuti hazvina kutombotimirira mushe zvinhu zvatiri kusangana nazvo kunoku. Tiri kusangana nemaproblems ekuti vanhu vesecurity yenyika inova army vari kuzobuda vachisaidhira a certain political party iyo inoitwa ZANU-PF. Saka zvavari kusaidhira bato iroro isusuwo tiri kuzosara takaremerwa, tiri pakuomerwa. Please tibatsirewo, titirewo plan. Ndo mashoko avakanyora mutsamba yavo vachitotaura kuti zvoni icho zvewo kutaura kwati kutoita so mapolitical prisoners muZimbabwe akazarisa, vanhu vakasungirwa nyaya dzematongerwo enyika idzi, vachitaura nyaya dzana Jameson Timber nevamwe vakasungwa navo vachiti vakasungwa vari kubharai vachingoda kungogochwa vachiita zvinhu zvavo vachikomemorata youth day ravo riye kuSouth Africa stuff, vachizviita vari kumba kwa Jameson Timber kwavhandiwa. Saka ndo painzi please titirewo plan ipapapo. Kuno kuZimbabwe hakuna kutombomira zvakanaka, tsamba rese ravakanyora iroro. So vamwe vanhu veZANU-PF vakavhunduka, but uyu spokesperson kana kuti mutauriri waPresident Emmerson Mnangagwa ndiye akabuda manje akutanga kuseka. I don't know kuti akatarisa nyaya iyi anenge achiona kuti pamwe zvichida hazvina ningirikini, hazvina effect yazvinopa kunyora tsamba kusadhaki handiti. I don't know kuti anenge achinyatsotemba chii, nekuti takada kutarisa zvinhu izvi zviri kungoitika muZimbabwe. Zvinhu muZimbabwe muri kungoitika zvinhu zvakawanda ka, but kuti pazowanikwa solution chaiyo, solution ndo iri kunetsa, solution ndo mahwani. Hapana kana anonyatsobuda nesolution. Muri kungozvionera maelection akangobiridzirwa asi hakuna akabuda anyatsori neproof futi yekuti maelections abironzwa pakadai kana kuti paitwa chinji. Endewo tikada kutarisa nyaya iyoyo tichaona kuti last time vakamboenda kukoti vachitsvaga solution vachiti muna 2018 aiwa tabiridzirwa maelection pakadai. Zvikanzi ebo tiri kuzviziva zvamutaura mukuti mabiridzirwa maelection muchitaura nyaya dzenyu idzodzo kuti mabirwa maelection handiti. Tokumbirawo maV11 nyaya yacho ikazongonzi imi saka hapana nyaya yapo because mimi hamuna maV11 hamuna chinchi, vakarwa nesurprise attack. So ndiye same lawyer anga akaenda ikoko achimirira nyaya iyoyo yana Advocate Nelson Chamisa yema-elections ya 2018 yeah. This time manje election rakati yarohwa, election havana kukwanisa kuenda kukoti, mese makazviona vakaramba vakanyarara, vanhu vakatanga kufambisa makuhwa achinzi sadhaki ndo iri kuuya izoita plan chichi sadhaki chinchi dzakafambiswa propaganda, mashoko akafamba zvisingaiti uchinzi kucha sadhaki. Asi sadhaki kutaura chokwadi chaicho kumuZimbabwe haina kutombouya ende haina kufambira izvozvo. Kwaimbomboitwa tungoti meeting tukusadhaki, but the funny thing ndechekuti unotoona dzimwe nyika dzakatotanga kutokorokotedza kukongratulate Zimbabwe
Congratulations makorokoto maitwa ngirikini maitwa futi president mawina chichi and stuff, but vanhu vangatarisira kuti anza ichabva kusadhaki, asi kusadhaki hakuna anza yakabva ikoko. Ndo nyaya hombe yakaitika manje, ndo nyaya yakanonetsa paya paya. Saka anza yashayikwa kubva kusadhaki iko zvino zvimanje pane nyaya manje yakuzobuda ame general uya akuzoti nyika ZANU-PF inotonga kusvika madhungane enyanga, cause ndo masecurities enyika yacho kwekupedzisira, but vakubuda vachitoratidza kuti vanosupporta the ruling party yeZANU-PF. Ndo vakuzotanga kumhanyisirana matsamba kuti aiwa mutaure muchidaroka imimi mukutotikanganisa chinchima human rights edu chichichi zvakawanda zvichitaurwa ipapa. Ndo kunyorerana tsamba kwakutanga kuitika. Tsamba dzaya dzanyorwa manje, tsamba yaya yanyorwa yabva yaendeswa kusadhaki ikoko. Pari kunzi pangangokwanisa kuwanikawo kana ningirikini kutsvaga solution kuti pamwe zvichida sadhaki inogona kusumungwa yoti aiwa musadaro koma kuita sei handimuzona. But nyaya iri kunetsa futi kusadhaki kwacho ikoko, sadhaki yacho ari kunoitwa chair wesadhaki ndi president Mnangagwa ipapa muna August imomo. Ndo zvaitaurwa nevamwe vanhu chinzi kana wese anenge aita problem mu Southern Africa muno musadhaki achida kufesana nesadhaki, chero vese vari kunana Europe vanenge vakuya vachifesana nani napresident Emmerson Mnangagwa. Tsamba manje yaenda kusadhaki ikanosvika ikoko, ndo tsamba iri kubuda ichisekwa panapa, because ari kunoita chair wacho sadhaki ndiani ndiye Mnangagwa, ndiye ari kunoitwa chair wesadhaki. Saka zvaari kunoitwa chair wesadhaki kureva kuti tsamba iyi hatizivi kuti ichapindurwa izvezvi asati agadzwa kuti chair wesadhaki here, kana kuti tsamba ichazoda kupindurwa aitwa chair wesadhaki, kureva kuti tsamba yacho magenerals acho ndavo anotaura kuti makaona mavideos ake kudhara paya achitaura kuti we are the police, we are the army, we are everything, handinguzvona. Saka kureva kuti pamwe ndiye anenge akupindura futi tsamba yacho on behalf of Zimbabwe. Iyo Zimbabwe yacho iye ndiye anenge achinzi ndiye problem wacho. Ndo pari kusekwa naspokesperson uyu waningirikini wapresident Emmerson Mnangagwa anonzi George Charamba ari kubuda. Ndiye ane maakaunti akawanda wanda, ukaenda paTwitter this guy anototebisa musoro unotochazonzwa ndiye ukasatomunzwisisa unositozozvona papa kuti ndiye futi ane maakaunti akawandisa paTwitter kunzi X Jamwanda, but this time angashandisira kuti Jamwanda ndo raari kubuda ari kuseka nazvo kuti kana gweta rashaya zvekuita pedzisai mega ona zvekuitika. So apa akutaura kuti gweta rashaya maclients, pari kunzi ashaya maclients. Handiti muri kuona kuti election reningirikini harina kuenda kunochallenge kwacourt manje this time around. Vakangosiyawo zvakadaro, vangoti alright tabiridziro, but kuti pachinyatsoningwa solution, because vanga kajara last time obva ngomhanya kukotika. Saka ndo pari kuzonzi aiwa gweta rashaya maclients pakuti havana kukwanisa kuenda kukoti, because dai vakaenda kukoti kureva kuti gweta rinenge ratoonawo basa. Lawyer inotori profession yekuti munhu kana atomirira nyaya yakadaro inyaya hombe, inyaya yenyika iyi yekuti ZEC versus iye alongside ZANU-PF, because vanenge vachinozimhanya kunoita sei kunosuwa ZEC kukoti. Saka lawyer obvious anotosarawo netuma millions twake kutoti mari yakawanda, it's a lot of money yekuti anobva aita zvaanoita zveupenyu hwake. But this time around haana kukwanisa kuenda ikoko, haana kumiramira panyaya idzodzo. Ende tikatarisa nyaya yekubvutwa kwetriple C kwakaitika nana Shabangu paya, lawyer futi ndiye the best lawyer haasiri yaimirira nyaya idzodzo, kwaitomiramirawo mamwe malawyer. Saka ndo pamwe paakusekwa manje nauyo spokesperson wapresident Emmerson Mnangagwa kuti lawyer kana ashaya maclients manje akuda kungomhanya kunoita akungoita zvese. You see apa it's like vari kuedza kutaura kuti lawyer akungotsvaga pekungoti angangobudirira napo, akungotsvaga zvese because iko zvinezvi plani chachayo iri kunetsa, but lawyer akuda kutraya kumiramira kuti pamwe zvingaita, because izvi zvinhu zvakatadzwa navanhu vakawanda kutaura chokwadi. Vakadzidza vakazvitadza zveZimbabwe izvi, kutotadza kunzwisisa kuti zvekufamba sei. Even vamwe vanhu pakauya mumwe muchinda waya ainzani Freeman achinzi akaseta zvimanhingirikini zvake achionera kuti pachaitwa sei, ndiye achabuda nemavhili 11 aizvo zvakavaseta ari kuvaona, but kutaura chokwadi hapana chaakabudisa kana zvokuti mari dzawo yacho aitonzi ada kubudisa. Haana kana 1 chaakataura papera election, kureva kuti akatovharikawo. Haana kana 1 chaakaona ipapo, anga akatovharika. Ndo pati kuti vakadzidza vacho vari kutonzi vakaita sei vakazvitadza, ndikuzviona. Akazobuda kutonzi aiwa vaida kuheka system. Unoona mufeso yanonzi zani uya umwe South Africa uzonzi anga asungwa mamaini asungiswa neinswa achinzi vangada kunopinda musystem munochinja database and stuff chichichi, but ZANU-PF iri kumberi iri ahead yange yatogara yatozviona kudhara, ndobva yagara yakatogarira ichitaura kuti munopenga imi. You see dzimwewo nyaya dzasakubuda maconspiracies unoziva zvinongotaurwa zvipereka zveZimbabwe. Saka apa ngedza timboona kuti lawyer anobuda neplan B here, ndo paari kusekwa. Ari kunzi lawyer rashaya maclients
rakungoita zvese it's a risk game. Atizive pamwe zvichida hanzi vamwe vakauzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara. Titamboona kuti lawyer apa anobuda neanza here since iye ari kusekwa, cause lawyer uyu tinomutembawo kuti ari smart lawyer. Anditi chinhu chinonzi abigwa zvakanyanya muZimbabwe is because of kuwanzwa achitaura paipai, but ndo vanhu vakazobudawo kutaura kuti isusu hatidye chirungu baba, tinoda kuwina, chatinoda iwin, endai munowina case kucourt, ndo zvatinongoda chete, because vanhu vanga hope yese ya2018 yanga yapana lawyer vachibuda achinhingina, vanhu vakatoti lawyer uda anowina, but pakazongoyo judgment ichitaura kuti hamuna V11 hapana nyaya. So ndo nyaya iri kuitika, ndo zvaari kusekerwa panapa, ari kunzi akutoenda kusadhaki. Because chikuita nenyaya kuseka ndeyekuti munhu akagwa ndiye anenge asadhaki chete, ndo pane nyaya homba kumana ipapa.